tinoda kukutendai tichikuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare. Tichikutendai kubva mangwanani kusvika masikatano muri kukomborerwa. Mumwe munyora anonyora achiti you are too blessed to be stressed. Izuva rekufara, it is a day of joy. Satapinda munyaya yemuzuva ranhasi, regai tikumbire mufundisi wedu ari pakati pedu vativhurire nemunamato. Ngatinamate. Baba, tinokutendai matisanganisa zvakare. Imi ndimi zvokwadi, ndimi upenyu, ndimi nzira. Zvati kukurukura pano atidi kutaura zvedu, toda kutaura zvenyu nekuti zvenyu ndizvo zvinoponesa. Iwai newadare, muwe newateereri, newatariri. Mbiri nenyasha zvipuwe kwamuri nekusingaperi. Tanamata muzita Jesu. Amen. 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 Tinotenda mufundisi kati kwa sedare gono nyamuziva samsa usati wamboona zvakadaro. Tinoda kutenda nedare riri pano rakasimba kwazvo. Ngatitangire pana gono mbokwasisa vateereri vedu. Vateereri toda kukwasai nevatariri vechirongwa chepadare. Ini ndinoitwa Ernest Mupunga, ndiri gono sekunzwa kwamaita chirandu mushaya chirashwa vasina pakaminama vanobva kumasvingo. Tisu vanhu vanetsa manje vekumasvingo isusu. Nekuti tisi anhu acho. Right, saka tinoda kufara kwazvo nechirongwa chino kuti patinorodzana pfungwa nekurodzana mazano kuti tigare zvakanaka sevanhu uye sehama nehama. Tinotenda. Enjoy the afternoon. Amen. Mbiri yekumasvingo ndeyekupidzana mabasa. Makalini vateereri tinomuchingamidzai kurongwa hwedu kuhurukuro yanhasi. Munoramba muchinyora, muchibvunza, muchitaura nekukomenta. You're welcome. Tomutendai. Ndinoitwa Tsikada, ndopinda paWestgate, ndobva Rusape Meranyati. Mwari atikomborere patene tichikurukura. Amen. Ndinonzi Charles Eni Makombe. Ndiri muhumba varwinyanguru tendera wanu. Tokukwasai mese zuva rakanaka resavata. Toda kutenda nemaprograms ari kubuda aya. Tiri kukomborerwa nyangwe nevari kutumira kuti taurai pamusoro peizvi. Teererai zvakanaka muchakomborerwa. Amen. Wadiwa wateereri nemi watariri, tinonzwa kufara kuti mawana mukana wakadai wekuteerera dare ranhasi. Ini ndini wenyu Pastor Michael Rugube Ngwaru Nyamuziwa. Aiwa ndofadzwa nedare irori. Rinondikomborera. Ndodare nemi munokomborerwa. Iwai nenguva yakanaka. Amen. Amen. Tinotenda. Ndinoitwa Gospel Mudonhi. Ndopindira paMandara Church. Ndiri samaita Samsung inobva paRusape apo. Tinovimba muzuva ranhasi tichange tine nguva yekudzidza tose. Musoro wedu wenyaya muzuva ranhasi uri kutiwo ndakavharwa. Kuvhara. Kuvharwa. Saka handisi kuziva kuti kubvira kudare nevari kuteerera kune anovhara koita ari kuvharwa. Saka tichange tichibata nyaya dzakasiyana-siyana dzatinosangana nadzo dziri kuitika pakati pedu sevarume. Nyaya idzo dzidzi. Saka ndo dzatichada kuti tipinde tichionesana tigobuda nemasolutions panyaya idzi. Regai tiverengerwe nagono. Tichaverenga kuna Leviticus kuti titange nyaya yedu chitsauko 19. Tongoverenga vhesi rimwe chete, vhesi ya 13. Inotiyo, thou shalt not defraud thy neighbor. Neither rob him. The wages of him that is hired shall not abide with thee all night until the morning. Yes. Hey, pfungwa iyi yekuvharwa iri kubva pane mumwe akangotaurawo achiti chimbotaurawo nyaya yekuvharwa. Tikambofunga kuti kumaKristu hazviwanike. Tikati pamwe ndezvakaona zviri nyika tikaona kuti aiwa zviri kwese. Saka vhesi raverengwa naElder ikatanga taikanda kutheology isati yaita emotional. Yes, mfundisi. I think vhesi riri kuisa pachena
riri kuedza kutaurira kune wehokama, Right. kune madzishamwari, madzisahwira. Rotaurawo zvakare even kune vanoemploya, vanoshandirwa nevashandi. Vari kubva vati musashandisirane mahara. Paipe kunyatsozwa kuti uyu munhu kauyu ndamupa basa asenza 30 days asi handitomborina intention yekumubhadhara. Mwari ari kuti hazvina kunaka izvozvo. Hanzi musabatirane, musatorerane zvinhu. Ndo zvikuiswa pachena. Basically Mwari ari kuti be good stewards of other people's property. Ndapinda ipapo. Vamangodifaina tataura kutsvaga kuti kuvharwa kuita sei. Ndaenda kutedza pavhesi rataurwa. Ndisoro munhu akataura mashoko aya. Ndiani akataura? Moses. Moses ataurirwa naMwari. Mwari aitoziva kuti kuna vanovhara. Ndosaka vhesi ririmo. Vanodifrauda vamwe. Ndosaka hatisi kutaura zvedu, tiri kutaura zvakataurwa naMwari. Yes. Kuti imimi waMwari wenyu munovhara vamwe. Ndizvo zvekutaurwa nebhaibheri. So tiri kuti isusu luku zvanzi usarare nemari yemushandi wawakushandira. Handizvo zvataurwa? Usarare nayo kusvikira mangwana. But kune wakanditarisa wari kurara nemari dzacho. Payday haisviki. Hakuna chinonzi payday kune wamwe wakanditarisa. Why tiri kutaura nyaya iyi? Takavharwa newamwe muchechi kana kunyika. Regai timbogumira ipapo Humba. Anyati, your comment on the verse. Yeah, I think kuti pfungwa iri kutongobuda ndeyekuti ari kucomplaina munhu ari kuti I feel ill-treated. Ndanga ndiri kuimba nemunhu uyu but andirasisa. Ukaona kuzoti ndavharwa kureva kuti ari kuti ndambodai but ndikuona kuti hakuna chichauya apa zvinenge zvatovharana izvi. Mazuva afamba but hakuna chauya. Case closed. Saka Humba votaurawo vachiti takaexperience. Dzimwe nguva unenge uchirwadzwa uchifunga kuti pamwe ndiwe wega une experience. Wotozoshamisika paunenge wakushiyawo nemumwe iwe rega ndikuudzewo yangu. Zviri kuitika mukati medzimba nemukati memachechi. Gone. Ini ndiri kuona sekuti iyi komandi iri kupiwa thou shall not. Sezvinongoita pama10 commandments. Inoti thou shall not steal. Thou shall not commit adultery. Iri kubva yanzi thou shall not defraud. Kune vanhu mati kuvharwa kudini. Kuvharwa kutaurirwa mashoko anotapira nemunhu anenge achida kukukwereta mari kazhinji neikonomi yanhasi. Iye achinyatsoziva mupfungwa dzake dzosingakwanisi kuverenga kuti blaza ava handisi kuzovapa. Asi obva akutaurira masweet nothings, obva akutaurira kuti munoziva ndine dhiru rangu. Mari yacho yanga ichifanirwa kubuda nhasi. But zvazoitika ndezvekuti mushini wacho wafa. Saka mari yangu haina kuzobuda. Saka ndandichiti imimi baba mini mukandibatsirawo ne6,000. Ndine dhiru rekuti kana richinge ndandobhadhara 6,000 in 2 weeks time, actually 2 weeks kure, inogona kutouya kana kutoti 10 days mari inenge yadzoka. Iwewe nekunzwira nekunzwa mashoko akanaka nenhapitapi wobva wafunga kuti regai ndibatsirane neumwe wangu. Zvikanzi iye anobva akupromisa kuti ndobva ndakupai musi iwe hazviiti kuti ndirare musi iwewe ndisina kukupai. Iwe wobva watora dzimwe dzenguri mari yawanga wakatoisa parutivi yeschool fees yevana. Uchiti May 2 weeks uyu ari kutaura 10 days. Chikoro chichavhurwa musi wa8 May. Regai ndibatsire hama yangu. Watozviita nekuzvipira, it's a sacrifice. Wobva wamupa. Iye paanobuda anobva kwaenda mbwa ndo kwaenda tsuro. Ukada kuzomubvunza paya 10 days anogona kutaura kuti no hazvina kuzofamba but zvakatoita. Asi mangwana iwe unenge uchitowa wakutonyarawo wakufilawo kuti it's a gentleman.
haubva wati panopera 10 days wobva wabvunza musi iwoyo unenge uchiti ari kuzviziva pamwe unomupawo 2 days wozoona 2 days dzatova 2 weeks 2 weeks dzatova 2 months 2 months ratova gore makore maviri wobva waona kuti mari yangu haichaite sei haichadzoki ndo paunoti manje aya ndo ama1 manje ndavharwa and by then is too late and maprograms ako anenge akanyika aenda musango zvakadaro zvekuti they are sometimes irretrievable sometimes kana iri kambani chaiyo kana kuti mwana kuenda kuchikoro atoenda kuchikoro asina fees because of someone akakukwereta achiti ndichadzosa saka word rekuti kuvharwa kushaya word rinonyatsodescribe kana wakuti wavharwa kuti pfungwa dzako dzapererwa kuti why did he do it ende dzimwe dzenguva unotoona akutorarama life younotoona kuti mari yangu iye ndo paya kudini apa paya kushanda but you can't do anything it's too late mfundisi ndichibva ndatonga pamwe rega ndingowedzera pfungwa muchibva maieda maybe you pick something kune kuvharwa necon macon artists ndo anovhara kaiwa ndo kutovhara kwacho hapana mutsauko kutokona munhu yataurwa nagone ndo hapana mutsauko koita munhu ari kuda munhu kuti ashande zveshuwa atori neintention yekuti munhu ndoda kutomubhadhara mangwana kuseni ndomupa $20 yake but zvoramba zvaangakatarisira zveshuwa hazvina kutozobuda ogumisa amuvhara ndopandoda kuya ipapapa samaita ndakamboatenda imwe court session iyo mumwe tila vaive mari vanoningirina vaive vanopa mari kugashira mari uchideposita nekuita cash out ameno makore ekuma80s saka akatora $300 kwakunyora kapepa kuti I owe you because henga sina time yekubuda panze kuti andotsvaga mari opa mwana wake school fees saka ndokubva atora mari iyoyo ndokubva apa ndonyora kapepa ndokubva azoendeswa kukoti kunzi wakaba I was shocked very much nchinzwa eyo lawyer ari kubvunza eyo kuti izvo chinonzi kuba chii wari kubvunza vanhu vacho waridzi webhengi kuti mungati definiro here chinonzi kuba wakatiwo akutora without permission lawyer akati kuna judge your honor handiyo definition yekudini yekuba kuba kungasanganise kutora without permission but with no intention to return saka kana tiri kutaura kuvharwa we must also look at the element ye intention kuti iwewe intention yekudzosera iripo here if in the original deal muchikurukura intention mbrain mako yenge irimo kuvhara hakupo but kuvhara kunozouya in the development yezvinhu kuti intention yekudzosera haichisipo once the intention is lost then kuvhara kwaitika manje zvakuitika nyamuziva papapo ndandichida kungo pastor pfungwa yavo yavataura anoti ndakavharwa haasi yemuvhari inini handizivi intention yako that's why ndati at the back of your own mind uyu akavharwa uyu ndiye ane definition yekuvharwa exactly nekuti anonyatsoona kuti alright kana wakati iwewe uri kuda kukwereta 10,000 uri kuda kundoita deal rakati zvinhu zvabva zvaponja uri kuratidzawo here because intention yako ndotoiona kubva kumabasa uri kumbotiwo here tsvoti $10 shamwari zvinhu zvangu zvakaoma but rega ndikupewo $10 yes iye upenyu hwake huri kufamba semazuva yese vadzimai vake vari kupfeka hembe nyuwani vana vake vari kuenda kuchikoro iye ari kufamba nemotikari Benz station wagon yonotoona kuti iri kutengerwa petrol every day but inini wakakwereta kwandiri maybe $400 asi uri kungoti handina
handina saka kuti ndibhilivhei kuti intention yako ndeyekundidzorera kunyange wakambotaura kuti ndiri kundidzorera behavior yako haisi kuenderana nezvouri kutaura. Saka ndichizoti inini ndavharwa nechikonzero chokuti handigoni kuverenga pfungwa dzako pawakauya uchinditi unodzorera ndakakubhilivha because ndo zvaitaura iye zvino uri kungonditaurira zvimwe chetezvo but behavior yako haina kuchinja. Wandivhara kai ndauda point yataurwa napastor yekuti intention kune wane intention yekuvhara intention yacho itoripo ndine hama yangu who lost almost everything, houses, because aida mari ndobva apromiswa kuti uneiwana yakawanda yakadai akatonditaurawo zvikanzi izvezvi amurichi baba yega imbomira kukangopera 1 month ndeendanaka but waari kudhila naye manje ari kuvhara achitoziva kuti ndiri kuvhara. Yes. Paakazoenda kuti andoti ndakuda mari dziya manje akaona vanhu vachi pasina wabuda munyika iye manje uyo ane intention yekuvhara ene unovharwa mashuwa zuva rakacheka nyika. Now yataurwa nagono iyo musape vanhu vanouya vanoda kukwereta mari dziri important idzodzo hadzipo zvinanoti handina dzidzira kuti handina hadzipo mari idzodzo dzevana vechikoro dzerendi dzestand idzodzo mari idzodzo hama dzangu makanditeerera hakuna musape munhu kana muine extra mupe iyoyo uchiziva kuti ibva wabhizi tanga waita right off uchimupa kana adzoka kuti mwari makanaka kana yanyura because hauchina dambudziko. Okay. Pane mumwe aitotaura achitoti bhuru wangu akauya kwandiri ari pacrisis pautaura naampunga paya ane project yake inoda kumhanya mari kuramba kubuda ndobva angonzwawo kuti ndine kalump sum suppose maybe pamwe azwa something that has happened saka the story says kuti the friend then comes kuno uya ane mari oti shamwari project dzangu dzamira dzakadai ndikangwana kamari turnaround yangu padhuze saka uyo akavimba ndokubva apa uyu mari uyu yanga rukumbira for whatever value 5,000 for discussion sake. Saka uyu apiwa mari he did not put the money in the project instead ndobva atoenda kundoroora andimuzvona kwakutondoroora mudzimai atorora mudzimai uyu auchi mari yangu yatova complicated yakutonzi chitaura nyaya yacho uyakumba titaure nyaya yacho pari kunzi uyakumba uyu ari kuti uyakumba uyu kawo ari kuti uyatitaure nyaya yacho mudzimai yangu aripo inyaya yeyi yauri kutaura nezvayo ndakakutaura kuti mari yako ndirokupa. Saka masituations ari kutaurwa naumba they are very real. Vamwe vacho vanokuuya very innocent nyaya ende ruzhinji vacho chinorwadza ndechekuti vazhinji vari kushandisa mari dziri kurambidzwa naumba kunzi unoti hadzipo ndo dziri kutobuda idzodzo kuti unenge watonzwisa kuti mwana watete wangu ende ndikasantomubatsira apa kapi munhu aundosungwa. Pane masituations kuti unenge watoona zvishuwa atoya nemapurisa ende pari kutoradzika kuti munhu anotondonyura zvishuwa ponzi chimubhadharira angobuda womubhadhara on basis of promise. So these are real stories that are actually happening and vazhinji ndofunga pakati pedu nyaya dzacho hadzita se hadziperi of my situations of how people have gone out to help but nothing has come actually nyati eyo ini ndingade kuramba ndichiita fine tune kugadzirisa definition yekuvharwa. Unozwa mutorwa akauya akandikwereta ende okundikana kuningirina tinokwidzana tinosvitsana kwazvinoperera. Are you getting the point? But kana ari sisi ari munin'ina ari sahwira best friend ndiye akandiperekedza pamuchato pangu exactly ondiudza kuti mwana izvozvizi kuSouth Africa akutodzorwa fees haina kudini ndoda 5,000 akubasa pane zviri kudawo ndozogara. These are people who are believable. Those are chiti wakavharwa because you are inclined to believe this particular person only to discover kuti no
ndavharwa. Yes. Because hauna zvaunoita kuti waendese kukoti iwe wacho unotangozva kuti hazviite, kuti ndiwaendese kuchurch board hazviite. All methods dzekuti wane mari yako back dzinogona kukonzera their disgrace. Saka iwewe you suffer their disgrace in advance. Wotongozvizva kuti ngaife yakalota. Ende ndanichida kutaura panawo humba point yavataura kuti mari dzakati hadzibudi. Yes. Hakuna munhu ane mari iri yakangogara isina zveinoita. Iri yako yawakashandira, hakuna zvakadaro. Vanhu ava chinonyanya kurwadza word rekuti ndavharwa ndeyekuti number 1 munhu acho ari so close. Exactly. And so credible. Kwauri iwewe. Pamwe wakatomboendawo kwaari akatombokubatsirawo zvikatoshanda ukatomudzorera. Saka relationship yenyu iri so close totombokweretesana. Hakuzi kokutanga nhasi. Ndozoita mbavha. Munhu iyeye manje ochiuya kwauri manje ochitaura kuti mufunge iye zvinezvi ndoda kuti tishandisa muenzaniso wapuwa namufundisi. Mwana ari kuchikoro, mwana akadzoka kunoko haagoni kudzokera kuchikoro because mavhiza ekuenda kuchikoro haunguyezve kumhanya. The cost yacho obva ufunga kuti but ndimupunga muzukuru wangu takaonana handichagoni kuverenga. Saka iwe unotoitawo with the feeling kuti dai ndandirini nditori nayo spare ndaitongomupa. Ndopo unozopinda pane yeye unenge uchiti no kana ari nhingi aiwa ende hautomboshayi hope mazuva ekutanga. Kuonozoona kuti ndavharwa dzinozotanga kutiza. Naimai mwana munofunga kuti nhingi uya uyu and sometimes wakadaro hautombosumi kumudzimai because you are so close kuti inotongodzoka tichigodzorera chinyararire ukazoona kuti gonoka ngatitenderanei tutaurawo terera ngatitenderanei zvakanaka kumboita due diligence even iri hama yako imboitawo due diligence. Aya atwa solutions kuzoenda kumasolution chazoenda ikoko ayo zvinoenda kutsanangura ndezvekuti ndapota ini I still stand. You are right. Kuti kana iwe uine mwana yawakaiti unless usina kuipa chinhu that's fine. Kana wakaiti iyi ndeye wana wechikoro iyi it's untouchable discipline because iwewo manje ndio uchaita problem manje. Kana wakati ndeye kutenga stand yori kuda iwewe it's not there for him. You get the point? No point chete ndio kwenda ndikusupport isekuru ndisupport umba warume eyo anzi posarwirwe eyo pira arwirwe kana wakambovharwa. Are you getting the point? On experience like some of us hapana asina umbovharwa varume zvirutaurwa naumba izvi ndezve chokwadi. Kana wakambovharwa eyo school fees yemwana wakutozwa kuti hapana mari. Kana iri rent wakutozwa kuti hapana mari because wakambovharwa. Are you getting the point? Kuti uramba and again look at this. Ameno kana makambo wamupunga wambozvitaura izvi. I have noticed zvangu inini kuti vanhu vakandivhiringa vakauya nemethods mbiri. One yacho ndekunge waine dambudziko hombe rekuti vanotaura misodzi iyocho ndo unotochema. Iye haachema anozochema ndiani manje ndiwo anoratidza maziso kuti ngai wochizomubatsira. And then mumwe wacho anouya aine jackpot yaari kubata in a few weeks yekuti haiwa no 5,000 no ndiri kuwana 75,000 so 5,000 hongu it's not a problem. Eyo zvakarongeka zvese zviri quite in place. Saka pane sweet talk pane varume takambochema kana paine watereri wekukambuzuma Seventh Day Adventist Church kumeni church kandofunga muchatondera eyo pane pakafa pakaita accident yebhazi raBNC pakafa vanhu 41. Musiwo ndaenda ndiri church pastor ndaenda kundopadza pakambuzuma ndasvika paya
ndopinda vhesti tonzi pastor pane mwana ari kuda kukuona mukomana ndomuona mukomana uyoyo ane tsvina ari kuchimvana no ndakafirwa nevabereki mai nababa vakafira mubnc vakafa 141 baba wangu namai wangu weke nguva rima ndiri tega nasisi wangu tinogara padanga mvurani pabhasi rengi saka hatina kwekuenda handizo kuti mungandida do you know kuti ndakaenda papulpit nemisodzi yangu yakasangana ndiri kuchema kuti vana vaMwari ndakambata mufaniro wacho kudaiwo sangano munoziva tine nguva yekuita zvipo takaita zvipo zvemufanha iyeye zvakadarika church offering yethat day vanhu vaikanda mazimari vachiti because waiziva experience yekufa ku141 hepano masikati tikati tiri kuenda kundoita witnessing mukati medzimba munokwira makadai wamwe wapfanha waenda vasvika paya pane mwemba makadi ndiso wakadidi chichi and so forth zvikanzi uyu enge ari kuchechi kweduka uyu tatomubatsira ndiye abatsirwa ndopaunogara panapa mainini wacho wakati mati abatsirwa kucheche nezvei zvikanzi wabereki wako wakafira mubhazi saka atopiwa mazimari izvozvo zvikanzi mavharwa iwe ndochida vanhu vekucheche iwe. So I want to tell you method yekuvharwa eyo handi kuti tikukudzisai kuti don't trust people but it's very clear. The sweeter the talk, the more painful the talk, the greater are the chances yekuvharwa. ndebva ndapinda panapa vana vaMwari zvetiri kutaura panapa is real. Ndine mufana wangu akavharwa sei? akakumbirwa matitle deeds zvikanzi ndine business rangu iri atitotadzwa mapepa ndaundopuhwa mari kubhanga zvikanzi uyu ndobva anzwa tsitsi kwakumba mai matitle deeds. Ndakagara panapa, he lost the house, akavharwa muchinda yeye no mess akamufona unzi iwe haichabudi mari kubhengi yakashaya haana kuti handiye woga pana mai wakavharwa futi wapa futi matitle deeds. Bhaibheri rinoti benzi remunhu rinoplaya a surety to a neighbor. Precisely. Saka ndiri kuti pane zvinhu zvamusingafanirwi kupa. No, not to that degree. It's out. Totally out. Saka right. Rega ndibvepfungwa tataura mastories ati one day ndofunga tabata the core yacho kuti kuvharwa kuita sei. Ndiri kuda kuenda pane vanhu vanovhara fanaka zviri kubva kuna vamwe vateereri vari vechechi. Vanhu vechechi whether anoparidza mufundisi chaiye anovhara euda vanovhara mutauro wako wakasununga noti tinai mufundisi vakatokuvharwawo kana kutovhara yes chinokonzeresa because chinozoita kuti vanhu vavhara neipapo inyaya yekuti uyu ari kutouya manje wese ndewechechi. Regai munzwe musokoso wenyaya nyaya iyi ine nekuti haugoni kuverenga mwoyo wemunhu kana pfungwa ende kazhinji kacho vanotoshandisa that token rekuti ndiri wekuchechi kuti vavhare. Saka vanovhara vanhu vanotoziva kuti strength yangu inobva papi. Indakambobvisa handinambovataurira pastor Ngwarwawo up to this day. Munhu akauya achiti ndafirwa namai vangu bhodhi yakazotorwa ikaenda kuMbare and so forth. Saka ndarifewa napastor Ngwaru by name vari paABC kuti endai mundoona Elder Mpunga. And I went to the bank kwakundo withdraw mari on the strength yezita rapastor Ngwaru. So musati kana mati imimi vanhu vechechi a church person is a people. Vanopindwa naSatani vachinyengedza
saka due diligence yatataurai I think inofanirwa kuti ungoita guard chikristu icho chikristu because uri kutomubatsira it's not so long ago, just 2 weeks ago matiti nyaya tadzinzwa dzakawanda ende dzekuvharwa dzakawanda especially maconmen vanotoziva kutoti okay kana ndiri kuenda kumunhu uyu anoita homework yake neresearch yake yakadarika iwewe unongoonekwa uri muofisi wakasunga tai uri very innocent hauna chauri kuziva iye akatoita homework akatoshanda newe kudhara paanozosvika iwe unenge waibva akatoita rehese saka as a result hazvirevi kuti kana munhu weri wekuchechi hazvirevi kuti munhu iye haagoni kuva tsotsi anogona kuva tsotsi saka tati kuvharwa unogona kuvharwa nehanzvadzi yako nemunin'ina wako nemukoma wako nemwana chaiye anogona kutovhara mubereki uchitaurira mastori isusu patati tichiri kuchikoro kumafomu 1 taiti uyai mutitumirei mari yefotosynthesis mudhara kumusha achitotumira mari kutokwira bhasikoro kuya nemari yechii kuvharwa iko because kwakusina zvakadini zvakadaro in our youth people would do that so ndiri kuti inini zvinongoda kuti tadiscussa the purpose why we are discussing this subject ndeyekuti tichenjere tiyambire vanovhara kuti it's not right it's not Christian kuti ungorwadzisa umwe munhu for no purpose uchienda uchindokwereta uchitoziva zvako kuti I'm not going to return the money kunevo vari kuvharwa tiri kuda kuti isusu ngatipepukei timuke tione kuti hakuna mari dzecertain things dzinofanirwa kubuda and pastor wabva wapa 2 cardinal points ziri very true kuti number 1 anokutaurira nyaya inosiririsa yekuti iwe unobuda misodzi uchinzwa kuti ubatsire kana kuti anotaura zviri so sweet ende zviri kupromisa something chatova pamusiwo mari iri kuuya yakawanda zvokuti unotokati kana ndikamupa 5,000 iye achiwana 100 shuwa angazobva andidzorerawo iri 5,000 shuwa iwowo anotokonyawo kahugreediness kari mauri kuti haa pamwe anotozondipawo neka 500 pamusoro saka as a result waakutovharwa saka zvoda kuti tingova alert in all directions because the days we are living are evil. Ndandoda kuti nditi I think kuti just taking from pambotaura Nyamziyo wapa scenario wakati kana ari mutorwa tosvitsana kumapena kwazvinondoperera chaita kuti vanhu vabude nepfungwa yekuti ndakavharwa. Nyamziyo wamboda kupataura kuti ruzhinji rwacho nderwekutoti hadii tiri padare panapa mumwe wedu Makombe uyu muzukuru wangu oti sekuru kumba uku hakuna kumira zvakanaka 1 2 3 due diligence iri kunzi naMakombe kuti ita due diligence haisi feasible at that stage because ihama 1 2 dibhururu wepadare and 3 I know him very well saka pati kuti ita due diligence I think I know him very well. It's better. Well as humanity what we think is almost real. I'm just saying kuti ndiMakombe what can possibly go wrong. Ndiri kumubatsira on basis of proximity yake kwandiri ndava empathetic ndapinda mushangu dzake saka zvana risk averseness zvese zvaya hazvitombori at play here. What is at play is my brother who is an imminent problem iri kutomudya yaita kuti ndibva ndangoti let me go that extra mile ndimubatsire saka I think kuti pamabvunza imi mabvunza muchiti anenge ari chechi elder kana kuti anenge ari church member ndo pazviri kutobvira ipapo pakuti munhu uyu pamwe ndatonamata naye panguva yeprayer ndatonzwawo issue yake muprayer then ozozoti saka hauna here mabatsiro aunogona kuti ndiiti handina hangu mari yakawanda but ndingofungira kuti maybe pangake ne-alleviate nengekere saka I want to think kuti humanity that sense of humanity in us somehow reaches out and says kuti maybe I may make a difference. But and unfortunately sometimes pamwe unozodarikira wapushwa neemotion
wapushwa nesympathy yakawanda. But reality ndeyekuti uri kuzviita because of that humanity in you that is reaching out to say kuti maybe I can make a difference. Saka maybe apa takuda kuya mufundisi pane zviri kutaurwa naelder kuti now todhila sei because tiri kuona sekunge vanhu vanovhara anozara pana zvaunondita positiri wechechi. Saka ceiling yedu inosvika papi sevanhu vechechi yekuti ndibetsereke ndonyarara here because pambobuda murume kuti inosvika pangoti zvaendwa. Kana tiri kunyika ndinoenda ndigoenda ndokurova ndounza mari yangu ndatora TV ndatora icho isusu where is the ceiling because at the end of the day takwenda noti saka kantiri wechechi hatichakwiritisa apa mavictims ari kuwanda. Yes, I think ndofarira pamuri kutaura kuti tiri wechurch. Saka kana tiri wechurch matambirwe enyaya tinoawana futi mukati mebhaibheri. Are you getting the point? Mukaenda mimi kuna Matthew chapter 18 I think kubva pa verse 15 zvichidzika zvonzi kana paine hama yako yakudini yakukanganisira endai mundoonana muri wangani muri two. Hanzi unoziva sei unogona kuponesa hama yani hama yako. I think imwe danger yatine ndeyekuti uyo ndane perception yekuti andivhara, so the next thing chakuitika pana ndakuenda kuna makombe ndakuenda kuna nyati ndakuparidzira mupasi rose asi mukundivhara uyu handisati ndagara naye pasi kuti ndinyatsoti shamwari nyaya yedu toifambisa sei. Zvikanzi kana uchinge matadzana muri two panapa handiti hanzi chitsvaga wairi wamunokwanisa kuti wanoita seumbowo. You can actually call my elders or my Christian brothers or sisters kuti handibetsereiwo zvinhu hazvina kundifambira zvakanaka. Mwana isusu wacho nyakubetsera hatichagone kuendesa mwana kuchikoro nekuti fizi haisati yadini haisati yadzoka tatoone challenge. Awairi awochiwedza kukuyananisa naye muri wairi kana wachinge watadza chiendai kuna wafundisi bring it kuchechi officially kuti ndine problem yakati teketinoro honai bandari because bhaibheri riri kuti haikona kumhanyidzana kumatare edzimhosva on issues dziri peti dzamunogona kupedza mukati mende. Saka ndiri kuti nini kuvateereri idi kana uchigutsikana kuti wakavharwa zveshuwa ende hauchazoti waita sei engage munhu akakuitira kana matadza kwidzai nenyaya yacho munobetsereka. Problem ndeyekuvharwa iwe wobva wavhara muromo wako wakavharwa wobva wavharika ende mumwe mako uri kukwata neshungu uri kuita BP ende yati nyaya inogona shuwa nyaya dzinogadzirisika idzi dzinogadzirika. But rega ndimbowedzera ndichiti izvo pane chandakadzidza pandaita kuaccounts chaakundibetsera kune wakwereti wanouya kwandiri ndeyekuti izvo don't exaggerate expectation yekuwana mari. Kuti hano zvikazodai pane mari dziri kubuda dzakadini pane imwe project handichaitaura nemazita for the sake yening handichaitaura nemazita takataurwa project iyoyo mukaunza zvekuti sewarimi mukadai munowana mari dzenyu dzinenge usatakagara pasi namedhemu tikadhenza tikati tapinda program yemari ndakazoona mumwe murimi zvikanzi iyenezvi mari dziri kubhadharwa izvo tiri muna April ndedzaSeptember. Imagine dai ndakamhanya kuna makombe kuti munoziva ndiri kuexpecta ndiningiri zvakazodawo tine program yakati ndiri kuwana mari dzangu mukandipawo 5,000 yobetsereka in 2 months tinoita bhadharo in 1 month toita bhadharo. Saka chimwe chinoita kuti tizopa tikata tavharana by default tisingazive ndeyekuti you have so much expectations dziri exaggerated dzekuwana mari wakukwereta mari on the basis yemapromises mamwe ari muindastry mamwe asingambofi akazadzikiswa. Ndouya yes you can come ndendokudzoka panaye varume nyaya dzetiri kutaura panapa hatidi kufadzana nenhema nesi masimbathy mamwe endanzwa achitaurwa panapa. Inini makombe ndiri pano unotondiziva kuti ndiri munhu akaita sei
haugoni kuzomuziva paakuda kukwereta mari. That's not the issue. Ipapo ndinoramba tsotsi rako unotoriziva nechekare. Look guys, imoteerere, ihama yako, muning'ina wako, ndiani wako, unotomuziva mararamiro ake. Haugoni kuzomuti ndaakukuziva kana kuti handikuzivi, kumunzwira tsitsi akukwereta mari. Ko kwese ugongochimuziva sei? So aiwa correction sekuru. Bvumai correction. Eyo awambotaura kuti the mention yekungoti Pastor Ngwaro. Correct. I'm a public figure. Yes. Are you getting the point? Yes. Saka ndikauya kwamuri ndikati umba zvinenge zvandiomera mukanditiwo kana ka1000 or 2000 ndinogona kuzokukavhai pamberi. Hamumbobvere makaita second thought either mari yacho munayo kana kuti hamuna. Credibility yangu is already given. Ndo inobva yakurasisai manje iyo yekuti uri pastor. Iyoyo credibility yagara trust me nayo yekuti ndi pastor. Yekuti pastor ndakweretwa mari na pastor munhu waMwari. He's my church pastor. Zvambotorwa nanyati the natural thing is to trust and to support your pastor. Regai nditaurewo futi ndichidaiwo. Asi macases ese evanhu vanokweretesana vachiguma vavharana. Kana vane intention yekuvharana. Kana vane intention yekuvharana. Exactly. Vatori nevanhu vanopa matestimonies. Someone aitotaura achiti amufunge kuti ndive zvandiri izvi ndinhingi. Ndakaenda kwaari ndisina kana but ndine this vision. But ndichatsoona kuti mari yacho handidini handina. Ndobva ndaenda kuhama yangu yekuchechi. Ndobva asvika ndobva aita faith mandiri in my dream. Ndobva andipa chionai pandari. Exactly. Achitotaura ende vakawanda. Saka as a result kana tiri kutaurwa pamusoro pekubirwa nekutsotswa nekuvharwa zvakafanana nekubirwa pamba humba. Magara pamba penyu paya pa maybe 40 years hamusati mamboita tsotsi apinda mumba menyu. Akapinda aiwa handungotototora hangu semuenza take it theoretically kuti hamuna tsotsi hambopinda mumba menyu but it's no guarantee kuti haachazopindi nekusingaperi. Hakuna guarantee yakadaro. Hakuna guarantee yakadaro. Saka tiri kutaura kuti nyaya yekubirwa ine kutsotswa nekuvharwa it's never obvious. Dai yaiva obvious bhaibheri rinototiro. Dai munhu aiziva kuti mangwana kuchasvika mbavha pamba pangu haigara here akarinda usiku hwese kuziva kuti mbavha iri kudini iri kuuya. Saka nechikonzero chekuti hauzivi unongorara semazuva api madhoo atongokiya semazuva api but that particular day becomes an exception. Saka ndiri kuona kuti nyaya yekuvharwa nekubirwa iri kuuya pafact yekuti kune vamwe vatombori and the same person anogona kunga akatombouya kwauri mukabatsirana zvikashanda zvakanaka no sweat and iwo akutomuvimba. Chinongoita chete choti kana usinawo dzimwe unogona kuti handikwanisi kukubatsira but I wish I had ndipastor Ngwaru I wish I had so that ndivadini ndivabatsire. But do you know the difference manje ipapo handirika ndekuti wakwerete wamupa muchinda uyu hanzvere zvamuomera handirika he is able to come back and say look zvina zvangu ndinenge zvakanaka but ndiri kuedza kuti kana zvikaitika ndokupa akadaro asati andivhara precisely ndo dambudziko zvino wese tiri kutaura nezvavo hawadzoki hapana ndokumutsvaga ndomutsvaga kana aine foni anobva akubloka. But humba chiri kunetsa ndechekuti ruzhinji in these cases you may agree with me. Kazhinji vambopawo iri example kuti pamwe unenge wambokweretwa but kazhinji munhu anokuvhara inogona kunge itori a once off kazhinji kacho it's a once off ningirikiri transaction yatongoitika ipapo watongoputirika ende zvabva zvatoitika. I'll give you examples yekuti unenge uchitomutrasta humba pari kutaurwa uzadzi usati wambobirwa mumba unenge watotorawo nyati wototi muningina hande kumba musi waanditora iwo ndo musi wakutanga kushaya zvinhu handi kuti unaita uri kutrust but your trust is being betrayed by him who you what
you are trusting. Correct. The danger yet program inoende yekuti we don't want to run into a situation yekuti mumwe munhu ari genuine out there and ari kuti ndine situation yandinoda kubatsirika. We don't want to have a situation yekuti as a result of what you are discussing now autoti kune munhu anga achada kubatsira autoti ndakutotya kubatsirwa because vanhu vari kuya sei vari kuvhara. We are merely saying kuti the unfortunate thing is kuti munhu anovhara ari kutora advantage of the sympathies yemuvharwi. And again, about personal testimony. At the risk yekuzvinyadzisa kune watereri. Tiri kuBotswana. Tiri kuBotswana tichisenza ikokoko. Ndakatora yatingatiyo educational leave. Pa educational leave apa ndokubva taita madhiri edu maprograms ataita anotipa mari. Unfortunately now yakabva yabroka the whole industry yaita insurance yoyo kubva yabroka kudaro apo ndine 500 pula yomwe elder akandibhadhara school fees ndichiti ndokudzosera uku hatichagoni kubhadhara maworkers, hatichagoni kubhadhara rendi yekubasa, uku hatichagoni kubhadhara elder. Ndoda kutaridza kuti like wamupunga utaura kuti sometimes usina kuzvigadzirira you find watoita default. Handizvi kuti pakati penyu pana akambokwereta here akatadza kubhadhara, but inini I've got that experience. Zvinonyadzisa kuona your lender muchinamata unopotsa wachinja chechi apo uri pastor ndounomira uchiparidza apo une mari yemwe unoziva takapfeka kunyara for a year 500 pula apo makutombobatsirwa chikafu nemadzimai ekuchechi because pastor zvinhu zvakaogome apo une chikwereti. Are you getting the point? Pakazoita mumwe musi munyama wandakaita mhenu ndakaona kupi Zambia iri kutamba neNigeria iyo Africa Cup. Wanhu wese wekuZimbabwe wakati handei kwani tondionera tiri kumba kwaNgwaru. Tikati uyai toita goche mapopcorn tagadzira wanhu wese vari kuya bring and eat. Are you getting the point? Saka inini brain mangu kuri kungouya chete maZimbabweans gesi anotanga kupinda pamusiwo uya wandakakwereta uya ausati mabhadhara wandakabhadhara ndari kuona zvinhu atanga kupinda pastor I hear the people are coming here to watch soccer apinda. Do you know kuti it became like a day of judgment in my life. Bhora vanhu vari kunakidzwa nebhora but conscience yakanetsa ndikamutora ndikachamwa ruya ndimbokona tibude panzi ndobva tabuda panzi ndikamuti shamwari ndiregerere nemari yako iyaya zvikanzi yepi pasa ndatoikanganwa iyi ndikati 500 pula kaiwa ndibhadhara school fees here that particular month zvikanzi I have forgotten. Actually makapedza here pastor ndikati aiwa eno nditombori pasuspension. Why? Mari yacho handisanda nemwe school fees. Zvikanzi muri kuda mari ndikupei kwakutoti pamusoro kwete chikwereti pasa mari pesa ichi chikoro. Sometimes tinogona kutaura kuti ndakavharwa because hatisatamu tapinda taita engage munhu akati dini akatikwereta tikaenda kwaari. That's powerful. You know, it's not always Mwari paakavharwa naAdamu naEva Mwari ndiye akatoenda kutoti Adamu uri kupi. Sometimes vanhu wakativhara they are waiting for that Christian walk and footsteps. Go and save their situation. Chitema chinonyadza. Are you getting the point? Meet your brother, talk to them. You may discover their situation is different than what you thought. You know exactly what I was saying wanawamwari kuti izvo irutaurwa namupunga all of us ndekuti anovhara achibva aenda uyo akavharawo but anovhara iwo mupuka kunonga kuti wakuvhara
kana ndirini wamakombe andika ndauya kwauri zvinhu zvandimira zvandiomera ndinodzoka kwauri ka Exactly. there's nothing to fear. Sekuru, but use my case study inini asi kutaura nyaya yemunhu ari kure unombotanga uchaita izvozvo kuti no ndiri kugadzirisa kusvikira watoona kuti kapanapa kuti hazvichatauriki unobva watoita lights off hauchatomboendi. Inda ndichida kupa eningi a disclaimer pane situation case study yenyu mufundisi. Yes, you are burning to pay. Yes, and you have made that effort. Yes, even muri kutoremerwa to the extent yekuti mamutora paside. Now munhu akadaro inini handimuti andivhara. No, hauna kuvhara. No, hauna kumuvhara. Nekuti I can read his intention. Yes. And I know his situation. Yes. Munoziva munhu andinoti avhara ndeyekuti anotopretenda sekunonzi hakuna Exactly. That's where the difference. Ningi uyu ari kuziva here kuti shuwa ane mari yangu ende achati iwowo mubvunza otokudhoja otokunyepera pamusoro iye ndiye ndokuvhara that is the difference. Ndopa ngatipay a distinction panyaya yemunhu akundikana kubhadhara because zvinhu zvake hazvina kuzofambawo zvakanaka. Precisely. Otonyatsopawo nyaya yake iri genuine ende vavharika kazhinji with the time vanotozikanwa. Yes. Kuti vanotozivikanwa. Dzimwe dzenguri unongonga wazongobwairwa hako for that day. Kana kuti anogona kuita izvozvo zvehope skip and jump. Anoziva kuti panapa ndaakuzikanwa pacommunity inei pachechi inei haachatambiri ipapo otomuvha otoenda uko achiramba achidaro ivo ndo vavhari. Munhu anenge aine situation yake iri genuine you can even read. Anozokutaura shamari ufunge pandiri yezvinei zveka kana dhora chairo kuti ndibviseka towards my chikwereti handikwanisi chakandiomera zvekutoti kana une $10 zichibva watondi. Another point, sorry Nyati. Let's not also miss the point yekuti izvo usavharwe in your brain. You get the point ka? Make an effort to meet this guy. Akakuvhara uyu. Make an effort. That because kazhinji tinogona kungoconcluda kuti handavharwa. Iwo usina kudini futi. Usina kuvharwa because ma-circumstances emunhu uyu ari kumunhu uyu saka we may actually know them kana taenda kune munhu iye. Are you getting the point? Saka ini ndine problem yekuti ndavharwa namupunga asi mupunga nakudini takakweresana school fees yemwana. Are you getting the point? Ini ndakuenda kuna Nyati ndokwaichabva here kuna Nyati ndakuudza kuti mupunga akandikwereta mari ndokwaichabva here ndokwaichabva here iko kukwata because now uyu aita chitema chekuti andivhara hapachisina here element yechitema cheguwa. You are making it worse. I don't know what they call it. Ini ndenda kuti look yawataura pakutanga ndiye ndinoita go along with. One, anovhara chaiko haatozombodzoki. Anovhara kana ukamufonera anenge atokuvhara unreachable. Anokuvhara haadzoki kwauri kana ukada kumutsvaga haumuwani. Yes. You get the point? Okay, so I agree with that. Ini ndiri kuti inini luku kana uri genuine kuti wakatora mari kwandiri ende zviri kunetsa heye example yapiwa panapa. Let's talk about go back and say and be genuine. Hama yangu ndaida zvandaifungira zvakadini zvakaramba ende hazviputsi ukama. Do you know that even pacheche chaipo but kana pane munhu aiuya panapa ikandibotaurawo nditaure tiri kutaura maconman ndiwo daika ndiwo futi mai futi yataurwa nebhaibheri iyai anoyazoziva kuti aiuya aibva afona wamaconman ndiri kuuya iwo audzwa manje nemumwe kuti uyo ndiconman akauya ndobva ndati ko ndokubatsira nei zvikanzi no ndabva ndazodai ndakadai ndikati inini mafungiro angu ndeyekuti iwewe hausi right ndakamutaura pachena kuti iye conman ndaenda kuziva ndikati iye zvinezvi ndiudze kuti pawageza nepawarara pakamira sei wakachena
uri kuita wakuita basa rekufamba uchifonera vanhu is not right, you know what I mean. Iye conman. Yeah. Do you know nyati ndivondaya pamuri but akuda ma solutions tutakwenda pama solution now. We need to bring in the Christian perspective yenyaya. Because chinorwadza maybe panyaya ndechekuti as we have studied vamwe vacho vakastudy Bible anotoriziya the sequence yamatana kufundisa kuti unobva apa unoenda apa unoenda apa unoenda apa anoiziya and in his mind ndamupa 5,000 and aroziva kuti uchandese auna kwaunoenda andina kuna vanokwereta bva andina andina ndakauzokwireta kandaendisina kumtaura izvozvo. Alright, ina ndichida kuti pama solution. So to that solution now ndopanduka maybe ndingotanga nawo. Okay. Because maybe mukatangira pakuti chikristu andifunge kuti chikristu kupusa. Like you need to know. Zvazo mamstaura kuziva munhu, ziva nzvimbo yauri, haungofamba uchipfachura mari. No, have a limit and other things. Ini ndandauti ndibve from where we began. Tati isusu kuvharwa normally kunoitika pane vanhu vari close one to another. Ndibhururu, ihama, ndimukoma, ndisisi, ichurch member. Munhu ari of a trust circle. So before ndaenda hangu kusolution, I wanted to just say kuti is it worthwhile kune munhu ari kuita that sort of thing. Ekuti uri kunyatsoziva kuti hausi kuda kudzorera mari iyoyo. Is it worth your while kuti usoile a relationship on basis of money? Munhu uyoyo wawakaenda undokumbira mari kwaari akatokupa in genuineness and in sincerity. We're speaking about victims. Unfortunately, we're discussing from a victim side. But there are people who are out there who continually do these things. Ndafarira the thinking yangeripo yekuti when you communicate from the victim side now, arunzi kana ukagona communicate your disposition kune munhu, maybe pamwe they can come around. Similarly, kune iye ari mu situation iyoyo yekuti you have capacity and ability to pay back. I think we need to also encourage and say kuti reach out to the brother, reach out to the sister and say kuti look, let bygones be bygones. Can we talk about this? And we can fix my relationships. So I want to think that the first step is to be brave and to be honest and say that we can remedy this relationship and we can reach out one to another and communicate clearly that I am willing to make right. Can you give me a chance to make it right? And for those that are not able to pay back, I think Makomba Ambo Dakupa Taura, if genuinely you are not able to pay back despite the promise you could also similarly still go back to the person. Don't avoid. Even Ganama Bank, don't avoid. Go there and say, here I am. I know I committed to do 1, 2, 3. Ndakundikana. Is there a way of fixing it? Chirikunetsa ndechekuti ruzhinji tukudzimirwa mafoni. Rudende. Munhu ari haachawaniki akawanika dzikongwani kuna kuti kutaura kuti ndandakakumanikidza here kuti undipe mari, you know, and you are being given utokurudzwa rafu yeti pataibatsirana taibatsirana mune zvakanaka. So I just want to say kuti I think from a Christian front chiri more important is not the money, it's the relationship that made the money happen. So let's restore that relationship. Mfundisi ndimuchapesira. Yes. Gono. Right. In that chiti my words ekupedzisira panyaya yekuvharwa nekuvharana ndeyekuti iyo in all issues ngapaonekwe Kristu pauri. Amen. Kunyange munozoona kutoti mari is not really the issue. It's the relationship. Yes. Inoitwa for go because mavharana. Iwewe semunhu avharwa because ukasava careful futi zvinoramba zvichikudya usina solution. Wangofana nemunhu ari bita. Anonzi munhu ari bita ari kutozvikuwadza iye pane kutoregerera. Uya akukanganisira akarega kudzoka kuregerera. Even iri mari, I remember pane one time yandakamborohwa tiri 2 na buru wangu anonzi Matsika Mukwasha. Zvikanzi baba tikaramba tichinetseka, yeah, it's a lot of money, but life has to go on. Hatingafi nechikonzero chekuti tabirwa 6,000.
yatobiwa yatoenda Amen. let's move on. Let's Life forget is to go. and start a new page. Izvo zvinotora a Christian, zvinotora boldness, zvinotora kuva realistic about a situation. Amen. Because unoramba uchingodemba for the rest of your life hazvina zvazvichakubatsira. Munhu uyo zvomunomuona akadai, munhu uyo zvomunoona akadai, zvogozodii? Wana utofunga kuti wewe une nyaya. Yes. Hapana nyaya. I think Your parting words. Kune vari kuvhara my nekuvhara. two brothers there wataura. Ini ndinoda kutaura kune vanoita izvozvo. Right. It's evil. Ndo kunonzi kuroya ikoko. Handina mangu mazu for you. Bwa wataura awa mwawo. Uri muroyi. Iwe unoroya. One, you are evil. Two, Uri mutakati. I have no other kind words to you. Wamwe wangu wataura zvechikristu. Ini kutaura kuti iwe hausi mukristu. Iwewe. Because uri kurwadzisa vanhu vakakubatsira. And you want to create enmity. For what reason? What do you benefit by creating enmity? Ndo mvunzo wangu. Iwe uri kuzviita iwowo. Itazvinzwa sekuriya. Chitaurai zvakanaka kwavari. Ndakuudzai zviri pamwoyo wangu kuti it's not right to do that, it's evil. Yes. Thank you. Yeah, ndoda kuirana newese wari kutaura. Wadare. Yeah. Ndichiwedzerawo pfungwa dzangu pakupendara nyaya iyoyi. Ndoda kuti kwatiri isu hatimbotaurei isu weimba yaJakobho, isu maKristu. Ngatidzidzirei kubetserana kwete kukweretesana. Alright. Hey. Kana ndakambovhundutsa eyo imwe hama yakauya achiti mwana kuoverseas zvamira zvakadai, kuri kudiwa mari, kuri kudiwa 1 point what. Saka notenge tati mukatidai tozodai. All I did ndokumbirawo mabank details ekuchikoro kwenhingi kwemwana pa bank transfer, boom, pay. Saka pastor, we are done. Hamuna chikwereti. I have paid mwari yetemu yemwana iyi for this term. Mwana wangu ndakubetserai, chendai kumba, hamuna chikwereti. Wakatora 3 years tingakudzosera, ndikati aiwa ndakati mwana wenyu mwana wangu. Patime amenoti mwari akutumai sei, matumwa naMwari at a time when that kind of money I have ndinogona kuita dispose. For now tiri kubhadhara mwana school fees, hamuna chikwereti. Vanhu vaMwari, ngatimbodzidzirai kutakurirana nhamu, kwete kujairira kungoti ndakukweretesa. Ndochiti nini, ndoda kubata imwe pfungwa yataurwa naWamupunga. He stole words out of my mouth. Ndakadzidziswa naPastor Heri Muhandu. Tiri kuhotera kuningi kuMwanza, kuTanzania, kumahombekombe kweLake Victoria. Murume akabirwa zifoni, hanzora foni diki, foni inotyisa. Andidaidza kuprayer room tiri kunamata, murume anotiye Ngwaru. Ndabirwa foni, ndoda kuti unamate kuti mbavha iyo ishandise foni iyo zvakanaka. Dai ngasina need yefoni iyoyo, dai asina kundibira. The mere fact yekuti ane need, aiba toda kuti ngatimukomborerei. Bhaibheri rinoti dzidzai kunamatira vanokuengai nevanokushungurudzai kuti mugowawana waMwari. Learn to write off my debts. One thing chakazodzidzira mudzimai wangu to live with this husband ari difficult is handidi kuita BP nevanhu vakandikwereta. I give them timeline, kana zvaramba life goes on. And kwete ndine attitude navo. Tomorrow if they need help, I will not give them as debt, I give them as help.
yedza sunungurai. Even Bible wrote after 7 years sunungurai vanhu vakakutadzirai. Hey. Sununguranai wakavharwa. Yes, akavharwa handiwe. Jesu ndiye akavharwa. He will pay you back. Hey. Hey. Yes. Yeah. Here we end there. Tinoda kutenda wana Mwari. This was powerful. Samufundisi. Yeah. Sekudzidza kwataita muzora nhasi. I know kuti sometimes the center of everything ndi Jesu. Amen. And we are his example. And ukatarisa munyama kuna angachitoona ndofunga na elder. Wangachitote mfungwa mawangachitote amanje zvitaura na wangwari ina handisi ngwari. Ina handisi muhando. Neni yangu ndoida. So they need to be that conviction in us. Amen. Tive better Christians. Yes. Dzino representa chaizvo. Ndo the gospel. No gospel. Gospel rinorwadza man. That is the true gospel. Imwe issue maybe ndeyekuti kana uchipa so I still come back to what I was saying. Yeah. Musape mari yechikoro. Let me repeat that. Yadzokera manje. Musape mari dzine ma-issues. Kana wabaya kumbatsira ibva wamutaura zvataurwa nangoriri. Ibva wamutaura kuti usazondidzosere. Because hausi kumpa ese yakakwana. Uri kumpa iyo unokwanisa. You get the point? Because you're not sure kuti inodzoka kana kuti haidzoki. Learn to help each other. But still uchiri right. Ukamupa ikaenda hauna issue. Thank you. If it's gone, it's gone. Yes. Gone. Yaenda. Yeah. Tinotenda Mwari ngaakomborere, Mwari ngaakuchengetedze. Please do not hesitate. Rambai muchitifonera, criticize, encourage, share with us. Zvinotibetsera izvozvo pakudiscussa kwedu. Mwari akutirai zvakanaka. Tichakumbira gono tivharewo nemunamato. Ngatinamatei baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga. Tange tiri kutatapurana nenyaya dzinoitika mukati meupenyu hwatinorarama. Tinoda kutendai nemazano ese aiswa pachena. Tinoziva kuti hatina kuexhausta zvese zvatinosangana nazvo munyaya dzekubatsirana, ingava mari, ingava zvinhu, ingava mazano chaiwo, maprojects zvese zvakawanda. Asi chingotibatsirai kuti tirambe tichidzidza pana Jesu. Nekuti ndiye muenzaniso, zvese izvo akazviitirwa. Asi ane the way yaakahandla nayo. Saka chitibatsirai kuti tidzidze the Jesus way. Amen. Kuti kana tichinge takweretwa, tichinge takwereta, tichinge takweretesana, tichinge taita zvipi nezvipi, tibatsirei kuti mukupedzisira kwazvose tive nekuyanana nemi. Nekuti kana tayanana nemi tatoyanana nevana vedu. Amen. Chitibatsirai pachirongwa ichi chirambe chienderera mberi, mugokomborera kunyange vari kutora tapa manzwi vari behind the scenes, mugokomborera vese vane chekuita, nekuti urongwa hwakadai huiswe pasi rese tenderere, kuti zvose zvitibatsire nekutisimudzira. Muzita renyu Jesu Kristu muponesi wedu tinonamata. Amen. Amen. Tinotenda. Thank you Father. Samaiti. Mwari akuitire Tsono yamuziva humba. God bless. Ndimboda zvakaipa ndipenye kururama ndidzidzise zvakanaka ndigare nehama pindanyi mumwoyo mangu ndipenye tsitsi rudo ndigare ndifambe mundipe zvakanaka handimboda zvakaipa ndipenye kururama ndidzidzise zvakanaka ndigare nehama pindanyi mumwoyo mangu ndipenye tsitsi rudo ndigare ndifambe mundipe zvakanaka baba mundipe moyo wakanaka ndigare nehama zvakanaka paurombo neupfumi wandinawo paurombo baba neupfumi wandinawo baba mundipe moyo wekuregerera vamwe ndigare
zvakanaka